Saka imi vapfana tu, imi manga muchiti chiipaya. President Chairman, toda kuti mutimutsewo tichifamba, President Chairman. Kana ndichitaura kuti mutimutsewo tichifamba, ndikutaura kuti mutitoya inonzi Chinese Wake Up here. Okay, saka mukuda kusimudzirwa nei? Munoita maproject api mafana imi? Munoita nezvehove here? Nekuti mazuvano tiri kusimudzira maproject ehove, pamberi nehove, hove, fish, pamberi nefishi. President Chairman, isusu tinoita zve-entertainment. Oh, entertainment? Ipi manje? Izo zvemakapu clash here izvo? No. Isusu tinoita zvekugadzira makatuni, nekugadzira music, nekuimba, Okay. Saka chimboimba itinzwe. Okay. Taga mari, Look about money, Vana vangu, makaimba imi. Saka iro zibhegi remari riri apwe. Derenyu, moenda naro monosumudzira maproject enyu. Mofambisa shoko panze ipapo, kuti tiri kusumudzira vafana vechidiki maproject avo. Tinotenda. President amwite. Vakanyanya muri chibabest. Mugare kure nemoto. Thank you, President Chairman. Tinotenda. Tinotenda, Mr. President Chairman. Makanyanya, tinokutendai. Nekutisumudzira. Baba. Zibhegi rere mari rere. Riri pari safe here mumba menyu. Chirafu. Bhegi ririmo mumba umu. Ndakatoita kutoviga pasi pemubhedha. Nekuti ndachitombogaya kuti ndotomboenda naro padheni. Ndotombopinda ndakaribata padheni pandogara. Kuzi maroja ipapo wada kutondisaiza baba. Nekuti wakanzwa last month ndichinokerwa nalandlord asingavhure door. Landlord achibva achitaura kuti ndakukubudisa imomo nepa-airven. Saka vakafunga kuti pamwe ndakapera baba. Saka ndakapinda ndakabata zibhegi iroro. Vese baba vanobvunda baba. Ende vanotanga kundipa respect baba. Chirafu. Ndodzungu kai. Ndomudzungu baba. Irori ramakuita. Saka makanodaro munozowana chi. Koma makazobirwa mari yacho ikoko. Chii chinozoitika? Ipapo manje baba. Ndasina kupaoneswa manje. But imini mutaura kuti hatina kana $3 kana $50. Ndatokwanisa kumbojurudza muzibhegi umu. Timonotengawo makotsi baba, mablack label aya. Celebration is-success ka. Handita kuenda ku-success here baba. Nyota baba. Nyota is-success baba Mandebvu. Please. Baba, apa pasitomboda kuti titaure nyaya dzedoro. Kangani patafeila baba nenyaya yekuda kwedoro pamberi. Nenyaya yekuda kutungamiza doro pamberi. Ngatimbotange tashanda baba. Taita basa first. Tozoita izvo kucelebrate izvo. Ameno. Mari yapinda muhomwe. Hamudzidze makaita sei baba. Ugara chitaura chinhu 1 from January to Sunday. No. Saka muri right. Sorry baba. Inga takati nema projects ekuita baba. Entertainment. Nekuti ndozvinhu zvatinogona Giraffe. Alright. Plus izvo hazvioreka izvo. Techingozvirana baba. Saka tiri kutofunga tonotenga PA system apa. Makombiyuta. Nemasinsi ese emusic. Maspika, chichichi. Plus vanoda kuimba baba. Nekufara. Nekuseka. Ande baba Mandebvu. Mune plan baba. Ziplan renyu rizistic plan here. Ziplan isina mabhonzo. Meet. Baba. Ndononzi mangu ambe speakers.
ya akaipa maspika baba akaipa. Ande mutonazo tunonamira maposta weekend yasvika kai. Baba Mandebvu ndoda ngokubhiga emudara marichi baba. Toita first show redu $5 pamunhu baba. Tobva taisa Holy 10 na Winky D paposta iroro. Nyongo zvavo vanenge vasipo pashow yake. Asi manje ndine mubvunzo baba. Ko vanhu kana vazozara manje vositanga kubvunza kuti Holy 10 wacho ari kupi? Winky D wacho ari kupi? Tinozoita sei nhai baba Mandebvu? Vanhu vabhadhara mari dzavo. Iwe. As long as vanhu vapinda cha vakapopota mheno isusu toita mari muhomwe baba. Isusu chatikudai mari ziva baba. Ende mari iri muwanhu. $, 50 cents. Mari iri muwanhu baba. Plus usadhibheka kuti tinenge tahaya futi venyu. Saka bo handei baba. Padhuze nekugadzira history manje baba. History yedzinza rese baba. Handei baba tinonamira maposta. Inini napa ndakuzonorora manje. Chena baba. Takuenda kunopedza nhamo dzese baba dziri muropa umu. Kunoita dzekusveta kunorasira pasi. Rasira pamharadzano baba. Ndozvata kunoita. Ndaona stadium yakazara baba. Ichichemanesu baba zvakaipa. Chingoshedzera. Chirafu. Mandebvu oye. Takuzorema udarika simbi baba. Handei chirafu. Baba udiokesha baba. Nhasi zuva redu baba. Kuzara mari. Baba Mandebvu. Yes baba. Chega mari, hey. Yo. DJ Baba Mandebvu in the building. DJ Mandebvu in the mix. We pinde. Holy 10 aripo. Winky D aripo. Baba Mandebvu aripo, Nindi ripo. Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa. Yowe maikani, mvura here, beti godi. Kuza kune zuva nai. Yowe maiwe. Isusu tisona baba namuja yowe. Mandebvu muka paspika yako naiwa maiwe. Naiwe mvura waitadza kunaya paya pataida kuti tirime. Potinaira pamaspika edu here. Yowe baby godi. Kunisirewo mvura iyi. Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa. Naga birwa, hey, naga